Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Team yangu ndipo mkuja se katadzoka zvakare zvikupisa na skimbo vakazvikupisa tokupai team yangu pasatapinda pane zvikupisa zvanasika nongobayo subscribe so that musare pane zvese zvichiitika zvikupisa pazvekuti TV anditi asi kana wakasubscribe pakujara zvako aiwa ngoma ndiyo tikosifambira nyaya dzacho anditi tiri ma streets ari kupisa boys dzangu mauya kuzondisunga guys mukusiona mukadzi uyu Mati mandisunga, so don't you start I want this song, I just got my tongue. Yes, for security reasons in Guhwa. For security reasons in Guhwa. For security reasons in Guhwa. Because I see first determine or make teacher to in Parasa. Mauya Msiman Sungire. Mauya Msiman Sungire. Matimukundi, I'm with you, Madam Matimukundi Sungire. Kunzi ndakuudza ndakumbira ndikati aisi first time maititi vachinditumira vanhu. It's not the first time maititi vachinditumira vanhu muchindimbarasa. Last time vakaita the same thing kuya vari 6 vanhu vakazadza kamota mavechi 2 ende kakechi 3 futi muchiri kureikwa gore riye last year zvavakaita vatuma munhu wandakati ngauye pamukwati munhu yedhopa akazodzidza tapati haisi first time. I the first time. Shanti nemvume kutora photo. Shanti kuzitora video. Guys, zvaitika kapanapa. Pane mukadzi nemapurisa 2 vauya. So this other lady afona achiti ndikuda mafuta. Auya achiti ndikuda mafuta. Atangombofona makuseni but ndati ndakarara. Ndakarara mukadzi ndobva ati ndikuda mafuta ndobva auya. Ndobva ndamupa pekuti tisangane. Auya pekuti tisangane. Mukadzi uya asvika ndiyatanga kusvika. Ende ndatonzwa pamatouya ndatanga kutombokunzwa varume vachitaura. Vapedza kudaro mukadzi uya asvika manje abva ataura kuti angosvika bvamira bvagara. Vapauya vamwe mapurisa 2 bva vamira. So vamira mapurisa ega. Ndopa asvika zvikanzi mukadzi abva ati kune vamwe varume pindai. Zvikanzi pindai. Vamwe varume ndopa ndati no muri kupinda mhosva kwakanaka skai uri musungwa anditi bvabuditsa ID inenge yakambobuditswa netimu riye rekumbondikidzi pariya muri kunzwisisa vavabuditsa ID zvikanzi uri musungwa takusunga nenyaya ya maititi muri kunzwisisa ndopa ndabva ndati it's fine ndoenda newe iwewe mukadzi ndaenda newe mukadzi iwewe. Then varume vofamba netsoka for security reasons. Mukadzi bvatina ndifambe na evidence ndiri 1. Anditi vari kuti tikuda kuti unzwise mukadzi akati andidi kutorwa mafoto but for security reasons ndiri kutora because I see first time yangu pari kuuya different people achinzi vatumwa nani namaititi ava vavechi 3 saka mukadzi ambotira ndizobata foni iwe wauya kuzondisunga mukuramba kuti ipaze kaone kuti ipaze ndati zvoni zvizame kuipwanya honi zvizame kuipwanya honi anti wauya ukati watumwa namaititi kundisunga so people they have to know wati wauya namasika mhosva yewandisungira ndike saka wandisungire iwauya wati handi central wati watumwa namaititi ezvinori kuramba saka mhosva yauya uzondisungira ndike saka mhosva yauya nayo ndeyeyi Matibatwana maititi and I see first time yake achizama kuda undidestroy achizama kuda kutondihema kutondiuraya kutodii akazama vanhu vakamboya vari group mavechi 3 yotaura kuti hanzi haudubatirwa haudubuditswa foto saka inini I have to risk myself because iwo wakuti haunondi haichasiya maititi kwauya uzondisungire hanti wati watumwa namaititi kuti pane kesi yawavhurwa namaititi. Mapurisa ya 3 abuditsa kadhi mupurisa wechirume
mupurisa but mukadzi uyu anobuditsa kadhi ndiye atanga kusvika ndiye andisunga ndiye ari kuramba kutorwa uyu mukadzi ari pasaidi uyu because mamutarisireka kuti mungosvika moti ndasunga munhu ongoenda nemasiri kuzoti asunge munhu iye ambozama kuda kukidnapo almost 2-3 times handinzwisise chii chacho pamasvika ndatanga kunetsana nemi ndatanga kunapitsana nemi here saka mamutinotiite mhosva inini kuti ndingopinza varume wandisingazive moti kungondisunga voti handei ndotoenda just like that ukuthi handinzwisise wauye uchingonditi mandisunga mudoenda nini wambotaura kuti mhosva yemuda wandisungira ndiyei it's enough is enough mani mimi hamuite zvamunoda neni because handina mari makundijairira each and every day munondiwira with different people wotaura chanzi ndisikuda kunzwisisa siko ndakandiri suppose kungoti munongosvika muchinditora mojambira mumota mangu monditi hande kwakati ndoramba ndongobvuma kuti handei mongosvika muchindabhusa each and every time 30%. And the first one vakangoita the same thing zvamauya nekutoya nekumba muchibuditsa zvimakadhi muchiti mandisunga enough is enough ndisunge handei koti ndakambokudzwa ndiendese kukoti kwete kuswera muchingonditandanisa twange ndiri mbafa vadeedzei vauye ndivhurirei dhoketi mondirasa masales mangwana toenda kukoti nonsense man makundijairira each and every day makuda ndivhundutsa kuti kwese kwandiri kufamba ndoita basa rekufamba remamonya because ndendichitya inini masales saka why muchiuya muchifamba muchiblackmaila muchingotyisidzira vanhu muri mapurisa not kuti mimi mhosva basa renyu nderekufamba muchiti threata inini haisi first time second time last time pakauya vanhu vakasadza futi mota vachinditi handi ndikasangana nemunhu akazodeedzera and the way yavaiti vari kuenda neyanga isiri kupolisi yanga isiri way yekupolisi ndakazodeedza munhu akateera nemota yake it's a third time mongonitesora kuti hanzi keep quiet inikai hanzi yandiduturwa 40 mudi kufuturwa 40 mawazontora muntu kisungira mhosva ndisina handakana mhosva yandakapara inini mautaura kuti hanzi tikuda kukusunga ndisunge tiende kukoti zvipere ndaneta kublackmailwa nenini chichoshamisira pakuti munhu basa repasocial media kuti munhu anoposta zvinhu zvake ega toanalyze makuita basa rekuya muchiti blackmail yes, you have to record this life, guys. Okay. Evidence. Alright, evidence. Saura ndi puriroka. Dada ubra window. Drop in over code one. Hebo. Hanzvadzi yangu ndiye azoti ndikupinda ndokuperekedza ane jacket remeruni uyu ndiye mupurisa of one ari kumashure murume uyu ndiye auya namadhava hapana here ane namba muvonere ziso regondo hapana here ane namba muvonere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro edzinoinau peshona kwete chindau richiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita